tsika dzedu dzechivanhu takuda kutevera tsika dzema western countries mutemo iwoyo pakaya kudare reparliament wakanetsa ndosaka wakatora kana wakatora gore uro if kana asiri maviri because mudare redu senate tine madzimambo arimo ende madzimambo munozati vanomirira tsika dzedu dzepachigare saka pakuda kuti mutemo upase unzi lobola ichisipo zvachose madzimambo vakanga vachiramba nyaya iyo kunyange yakazvidzwa zvacho ya optional asi madzimambo vakanzi vanokwanisa kusoleminiza roora saka madzimambo akasvika pakuti isusu hatikwanisi kutaura kuti iwe wakaroora kana uyu makaroorana ini ndisina chandakaona chandiroti baba vanga vapiwe madzimambo vakanyatsobuda pachena zvizere kuti takungotiza kutsika dzedu saka naizvozvo madzimambo mudare resenate vakanyatsotaura iwe kuti isu kwedu kwatinotoka kumatare edu isusu hatimbofa takakuti uyu mukadzi wako kana usina chawakabvisa because ivo vanotendera nemutemo wenyika inoyi kuti vanokwanisa kutodi kutonyora magwari kuti uyu mukadzi wanhingi akatororana nanhingi kana mumwe akatoya kuzomhan'ara kuna mambo mambo vanototi wakamboroora here ndikwanisa kutonga nyaya yenyu kana kuti murungu wakuchaya mapoto saka ya dai nyika takwanisa kudzokera futi pai patsika dzedu dzechikare dziya dziya iyi yokuti unogona kuda kuroora kana usingadoorega zvazvinongoreri zvekuti kungogara kana ndangofunga ndapfinhwa newe ndongoti roa pasi hapana chandinonzwa kuti chadini saka mutemo iwoyo unenge uchine ngosi ende ndiri kufunzira kuti kumberi kuchada kutozogadziriswa futi patsva kana tichida kuti tsika dzedu dzifambe zvakanaka ndokusaka makona ivhini kana kuramba nekuvanhu munyika munomu kwakutowandisa mangekutoti hako wakabvisa chinhu isha ini ndikushandira nemari yangu $2 yakutora uende saka vanhu vakanyatsokuroorwa zvetsika dzedu dzepachigare anotoziva kuti vabere vangu vakadya pfuma takanyatsokubatanidzwa pachivanhu saka munhu anogara mumba zvine tsika zvine hunhu zvokuti kana kutoparadzana kwacho kunotonetsa kunotoda kutoti kutogarwa pasi nemhuri even nemadzisabhuku even nemadzimambo vose varikuziva kuti pane kunyoranwa pasi pane zvakabviswa zvinobatanidza mhuri mbiri idzodzo kwanga kusiri kutengesa mwana semataura anoti havangu kwete but kubatanidza mhuri kuti ukame hunga wakasimba mutemo kana wakatodzikwa wadzikwa asi madzimambo edu achine basa rakati kure rokuti because mutemo zvavo unogona kudzikwa unogona kuzoitwa ripiri kubviswa kana zvaonekwa kuti hazvisi kufamba zvakadini zvakanaka asi kutaura kwandiri kuita madzimambo ari mushishi kunyatsokuongorora zvakare ende unotozoda zvakare kuti udzokere kuvanhu vanhu vapewo pfungwa dzavo kuti zvinoita here zvika kuti hazvidi hazviiti saka zvine zvaakungoone tsika dzevanhu kuti vanhu vane tsika dzakanaka zvakadii vanoteera zvipi sezvi zvakaita ini ndingamutori mwana wavaridzi ndotogara naye ndototi mudzimai wangu pasina zvandingaita kumhuri yakazvikoneka saka dzangova tsika dzine munhu kuti munhu akakudzwawo sei asi madzimbabwe anofanira kutungamirira nyaya iyoyo kuitira kuti zimbabwe yedu tigare tine tsika dzedu dzakanaka tisingakopedze kunze uma haina kushata kana ikabatwa zvakanaka muchaona kuti isusu sevanhu vatema tinewo identity yedu yatinayo iyo inotibatsira kuziva kuti kana munhu ari kuroora kwaakati ari kuroora panewo marichoza anoitwa culture yedu yakatikoshera inotizivisa kwatakabva uye kwatiri kuenda saka ina handiona hangu chakaipa kuti vanhu vabvise pfuma uye kuti vabvisirwe pfuma asi nyaya hombe yandiri kungoti pamwe inogona kugadzirwa nemutemo uyu mutemo uyu hauna kushata ende wakati handisifungi kuti waka uri kutiwo ndavasabvise pfuma but uri kutiwo zviri optional kwandiri zvakanaka because munhu akufanira kuita decision because munhu akazofoswa pamwe asingadi anogona kutanga kufunga kuti ndakambunyikidzwa saka azoita zvimwe zvinhu ende imwe issue yasesu isusu tinoshanda nevarume ndikufunga kuti pamwe pacho zvakangokosha kuti dzidzise varume kuti purpose yepfuma ndeyei haisiye kuti vatenga mudzimai haisiye kuti wakuchimbunyikidza sekuti vatenga property but ingori nyaya yekuti muri kusunga ukama mune vavaroorera saka nyaya yepfuma haina kushata asi varume vanoda kuti vadzidziswe kuti inobatsirei wosaishandisa kuabuse but sekutaura kurikuita mutemo kuti zviri optional ndinoona zvakanaka because munhu akamanikidzwa futi ndopaya paanozotanga kuabvisa pfuma because angoti chera amai vakaputsa kapu va ndakakubvisira pfuma zvinova zvisiri right paculture yedu vati pachivanhu chedu roora ndo yaibatanidza mhuri nekuratidza kuti mhuri mbiri dzichi kuita sekunge muchato saka pasati pauya izvi zvemamwe mareligion izvika kwaitonobviswa roora kupa kuita sekubatanidza ukama vabereki vekumukadzi nevekurume vakaapruva vakablesa hazva zvangoratidza tichi zvava zvaratidza kuti vababa namai saka nenguva yatave inoika inini ndinosapota kuti roora ngarambe tichase richibviswa tiri panyaya iyoyo murume haafanira kumanikidzirwa kubvisa roora anofanira kungoziva kuti
chivanhu chedu takuita zvekwedu chaizvo zvemuno muZimbabwe kuti regai ndibvise roora hatisiri kumanikidza hafanira kubvisa roora hafanira kungogara nemwana wevanhu mahara kuti zvakakosha kutichi kuti marriage ibleswe nevabereki saka kana pasina mablessings evabereki nini hangu ndiona maonero angu ndopanozoya maproblem maona imba yaya haichamira madivhosi otanga kuwanda ndomafungiro angu